Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 pano panjira ndakakubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinotibatsira kuti video rine ringe richifamba kuhama neshamwari vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikana nekuona. Kune vachangotanga kusvika pa this YouTube channel manews updates epanapa patinomabatanidza zvinoita kuti iwe uwane manews updates akati wandei pa same video. So isusu takaudzwa last week takaudzwa kunze kuchaitika inonzi Cyclone Chido ndo update yanchatanga kukuzivisai. Cyclone Chido iyi zvatakaudzwa kunze ichaitika dakuradzai video rekwa Mutoko vanhu vachiti iyi yasvika wa Mutoko Road ndo inonzi Cyclone Chido chete. Pasi panga pakazara nemazi eyes. Tinokumbira zvatofunga mucomment section after wapedza kuona video iroro tonamatira nyika yedu yeZimbabwe nekuti pesi pari kunaya mvura muZimbabwe kune dzimwe nzvimbo. Kuri kusiyiwa dzimba dzakadona dzakabviswa marata. Vamwe vakati wandei muno munyika yeZimbabwe vazhinji vacho vakafa. Chenjedzo yandinopa nguva ino yekunaya mvura. Ngatisabatidzei zvinhu zvakaita sema TV nguva yekunaya maradio zvinokonzeresa futi kurova kwemheni kana kuhwanda pasi pemiti. Ndokuti tikwanisewo kuchengetedza upenyu hwedu isu sevana veZimbabwe nguva ino yekunaya. So zvanda kuita munguva ino ida kusiyai muchiona video rekwa Mutoko vanhu vari mubhazi vachichema kuti driver uyu dai amira. Imwe chenjedzo ndinopa futi kana uri muchikairi wemota kana mvura yakatanga kunaya zvakaipisisa zviri nani kubuda kunze kweroad womira kuitira upenyu hwako iwewe huve hwakachengetedzeka. Tatione video ndobva ndadzoka nchitsudzura nyaya imwe yevanhu vakubata pfuti munyika ino yeZimbabwe. Next update video rakaitika ku Glenview pamakomva. So nezuro kumatenzi makuseni pamukuru kwa makomva pa shopping center ikoko ku Glenview pakasvika mbavha dzaishandisa Toyota Mark X ye black. Dzasvika mbavha idzi dzakasvika dzakamisa mota iya dzakapinda mukati dzakatanga kuchikidzira vanhu vaive mukati nepfuti apo pavakazorobha mari yaive mukati vakaisa Mark X vakatiza. Vadikani ndinokumbira kuti zvatofuka comment section do macases atiri kunyanyoreceiva iwaya evanhu vari kuita robbery munyika yedu yeZimbabwe ende vachishandisa pfuti. Vamwe vanhu vanozotaura vachiti pfuti muZimbabwe hachichazi chinhu chinoshamisira. Zimbabwe ichapedzera yakuita kunge South Africa. Vamwe ndo vari kutozoti South Africa yatove nani pane kurobhwa kuri kuitwa muZimbabwe. Nekuti musatamene kuti vanhu vanoba 4 million votiza zvakamboitika kuBulawayo last month. Apa mukuru ndo yakarobhwa pamukuru kumakomva shopping center. Kumateini maskati zuva rakacheka nyika vakarobha mari vakatiza. Vadika ndinokumbira toone video tichapedza kuona video totaura zvatinofunga comment section tichinamata nguva nenguva Mwari vatichengetedze. Semunyika yeZimbabwe makezi atiri kureceiva anorwadza, anosirisa, anokatyamadza. Much love. Udah